Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, tinomuchingamidzai zvakare muchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku-North Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Koma Noah Ncube vari kutiturikira hurukuro yedu kutiisira into sign language. Betera, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yanhasi iri pamusoro pehuroi nezvitsinga. Huroi nezvitsinga. Regai titange kuverenga vhesi redu rinotitungamirira kuti zvitijekere nemhaka yei patiri kutaura nezve Second Coming of Christ tichitaura zvakare nenyaya dzehuroi nezvitsinga. Toda kuti tiverenge kuna vaGaratia chitsauko 5 vhesi ya19 kuenda ku21. Tiverengere muranda waMwari. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, netsvina, neutere, nekunamata zvifananidzo, neuroi, nekuvengana, negakava, negodo, nekutsamwa, nekupesana, nekuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nekugodorana nokubatwa, nokutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai, izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadye nhaka yeushe hwaMwari. Right. Isusu tiri kutaura pamusoro pe-second coming, tiri kutaura kudzoka kwaJesu Kristu pano panyika achisikotora vakaita kuda kwaMwari kuenda navo muumambo hwaMwari. Apa pandima yataverenga apa pane list revanhu vane tsika dziri kunzi vanenge vachiita tsika idzodzo havazogoni kuti vatorwe kuenda muumambo hwaMwari. Pane zvalistwa apa tinoona huroi huripo zvakare. Ndechimwe chezvinhu chiri kunzi vanoita zvehuroi havagone kuzotorwa naJesu paanouya. Regai tinzwe zvakare imwe ndima inotaura pamusoro pehuroi kuna zvakazarurwa chitsauko 21 pavhesi ya8. Asi kana vari vanotya, nevasingatendi, nevanyangadzi, nevaurai, nemhombwe, nevaroi, nevanonamata zvifananidzo, nevose vanoreva nhema, mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesufere, ndirwo rufu rwechipiri. Panapa pari kutaurwa zvakare vanhu vasingazopindi muguta raMwari kana Jesu achinge auya. Pari kunzi varoi ndevamwe vacho, asi pawedzerwa panzi muroi neanotya kuroiwa, vese havazotorwi naJesu kuendwa navo kudenga. Saka nokuti Mwari kana akatarisa muroi neari kutya kuroiwa anovanyora murejesta rimwe chete. Saka zvakakosha Betera nemivateereri kuti tikurukure pamusoro penyaya idzodzidzi kana dzikange dzatijekera kuti huroi chii, hunofamba sei, zvikatijekera zvinhu izvozvi zvinoita kuti kana paine umwe vari mutsika dzacho
vachidawo kuzotorwa najesu kuenda kudenga, vanotsvaka nzira dzekuti vasiyane nazvo. Kana paine vanga vachitya varoyi nekutya kuroyiwa, vakaona kuti panouya jesu haanditori nekutya kuroyiwa, vanotsvaga kuti vangaita sei kuti varegere kutya varoyi. Uroyi chatoda kuti chijeke mabasa asatani nengirozi dzake, mabasa emweya yakaipa. Chaanenge achitsvaga pakati pevanhu kukuvadza vanhu kana kuti kuuraya vanhu, kuparadza pfuma yavo kana kuti kukanganisa mabasa avo avanenge vachishanda. Pane taipi dzeuroyi dzingakwane 2 dzatoda kuti tibate. Regai tinzwe mhando yekutanga yeuroyi, tiverenge kuna Mark chitsauko 16, tinzwe pavhesi ya18. Mark 16 pavhesi ya18. Vachabata nyoka kunyange vakanwa chinhu chinouraya hachivavarwadzi. Panapa Jesu achitaura pamusoro pesimba richaiswa pavatendi, pavana vaMwari. Pane zvimwe zvinhu zvaari kuvimbisa vanotenda kuti ndichakuitirai. Anoti iye vakanwa zvinouraya havakuvadzwe nazvo. Munguva yaJesu kwakanga kuine vanhu vaiti kana vasingafarire umwe munhu nezvaari kuita, zvikuru sei vaiparidza vhangeri raJesu, kune vamwe vanhu vakanga vakavenga vanoparidza vhangeri raJesu. Saka vaiti vanhu ava toita sei kuti tivastope kuparidza vhangeri. Vaiti the best kuuraya vanhu ava. Saka vaivauraya sei? Imwe nzira dzavaishandisa pakuvauraya, vaivaisira poison mune zvekudya kana mune zvekunwa. Saka imwe nzira yeuroyi ndeyekuisa poison mune chinodyiwa kana chinonwiwa nemunhu iye asingazvizive. Kana anwa zvanomuuraya, paitika uroyi ipapo. Zvinondirangaridza, ndinomwe munin'ina wangu akaenda kuhondo yechimburenga yekusunungura Zimbabwe. Kuhondo iko kwaishandisa zita rekuti Action. Saka musi wavadzoka vachibva kunze kwenyika kwavanga vanotrena vauya nezvombo, vakayambuka vachibva vasvikira pane umwe musha. Vasvika pamusha uyo vakakumbira zvekudya. Saka akaenda kunokumbira zvekudya mumusha, akakanganwa kuudza vaibika kuti Action haadye nyama. Action mufana wenyu. Action mufana wangu manje. Vakakanganwa kuvaudza kuti Action haadye nyama. Saka pakauya sadza, rakauya rakabikwa sadza nenyama yehuku. Saka vese vari 10 sadza raakupakurwa, uya ndo pakati sorry Action, ndakanganwa kuvaudza kuti tine umwe asingadye nyama pano. Saka vakuda kuti aregai manye tinogadzira. Nepakanga paane nguva, Action akati no, don't worry, nguva dzedu dzapera, chiregerai ndinodya nemvura. Saka Action akatora sadza ndobva aisa mundiro ndokukanya nemvura ndokudya, vamwe vachidya sadza nenyama yehuku. Vapedza kudya vakatenda vabereki ndobva vasimudzira rwendo rwavo. Vakangoti fambi dzinenge maira 2 kana 3, vamwe vese 9 vanga vari pachiboka chaana Action vanga vadya nenyama yehuku. Vakatanga kuti mudumbu. Vanhu ndobva vatanga kurutsa vari pasi pemiti. Nenguva pfupi vese vari 9 vachibva vafa. Kwakangosara Action ega. Chakavauraya chii? Munyama yehuku makanga madirwa mushonga wedonje, ndo wakauraya vakomana. Saka ndo humwe uroyi hwekuisa mushonga munhu asingazive mune chaanodya kana chaanonwa. Munhu odya onwa asingazive otobva afa. Haticharisei imwe mhando yeuroyi. Regai tiverenge kuna Luka chapter 13, toda kuverenga vhesi ya11 na16. Imwe mhando yekuroya ndeyekuti mweya yakaipa nemasimba ayo inogonesa kuita zvinhu zvinokuvadza vanhu kana kutouraya chaiko kana kuparadza pfuma yavo nemidziyo yavo. Regai tinzwe mienzaniso mishoma Luka chapter 13 pavhesi ya11 nevhesi 16. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya weurwere makore ane 17. Wakanga akafunyama asingatogoni kusimuka. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahamu, wakanga asungwa naSatani makore ane 17. Haazaifanira kusunungurwa nemusi wechiSabata pachisungo ichi here? Panapa tiri kuona kuti pane mukadzi anga akaremara.
chakaita kuti aremare mweya yakaipa, hanzi wakauya ukafunyanidza muviri wake kuupeta-peta zvokuti anga akaremadzwa, akapetana akaonyana muviri wake. Chakaonyanisa muviri wemukadzi uyu mweya wakaipa, nokuti mweya wakaipa pawakadzingwa naJesu akasara atambanuka akutofamba zvakanaka, iye aisambogona kuita izvozvo. Saka zviri kubuda pachena kuti mweya yakaipa inogona kuremadza munhu, but chakakosha ndechekuti tiri pano vateereri batisisai chinhu ichi. Hazvireve kuti munhu wese akaremara tobva tati ane idhimoni riripo, kuti munhu wese wataona akaremara tobva tati pane mweya wakaipa uripo. Kune vamwe vanoremara nekuda kwezvangokanganisika fizikali pamitezo yavo kana kuti pamiri yavo. Kune zvikonzero zvakasiyana-siyana mukati menyika ino zvinokonzera kuti muviri wemunhu usatasanuke umwe mutezo wavo sezvaunofanira kuita, asi kune kumwe kuremara kunounzwa nemweya yakaipa. Regai tinde kuna Mateo tinzwe umwe muenzaniso zvakare, Mateo chapter 9 verse ya 32 na 33. Vakati vachibuda, tarira, wakauya kwaari nomunhu akanga ari mbeveve waiva nemweya wakaipa. Mweya wakaipa ukati waburiswa, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa vakati, hakuna kumboonekwa zvakadai pakati pevaIsraeri. Pakaita umwe munhu anga ari mbeveve, anga asingagone kutaura, akauyiwa naye kuna Jesu. Jesu ndobva adzinga mweya wakaipa wanga uri paari, mweya ndobva asara akutotaura. Kureva kuti chaimutadzisa kutaura, chaimuitisa mbeveve wanga uri mweya wakaipa. But tiri pano zvakare vateereri, haikuna kuti mumisha mamuri mukangoona mbeveve mototi ane dhimoni. Aiwa, kune dzimwe mbeveve dzinokonzerwa nekukanganisika kwemitezo. Kune zvikonzero zvakasiyana-siyana zvinokanganisa mitezo yemunhu. Saka humwe umbeveve ndihwo kukanganisika fizikali pamuviri wemunhu, asi humwe hwacho mweya wakaipa unenge wakabata. Ndo chimwe. Regai tione zvakare umwe muenzaniso kuna Mark chapter 9, toda kuverenga vhesi ya 17 na 18, tozoverenga vhesi 25 kuenda pa27. Mumwe wevazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nemwanakomana wangu une mweya wembeveve. Kwese kwaunomubata unomuisira pasi achipupuma furo, achigeda-geda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura nevadzidzi venyu kuti vamubuditse, vakasagona. 25. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyira pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwauri, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari, urege kupindazve maari. Ukadanidzira ukamuvhundisa zvikuru ukabuda, akafanana nemunhu akafa. Nokudaro vazhinji vakati afa, asi Jesu akamubata ruoko akamusimudza, iye akasimuka. Panapa poita umwe munhu zvakare auyiwa naye kuna Jesu. Imbeveve, imatsi, mweya uyo kana wamubata unomuwisira pasi, wobvundisa muviri wake, anopupuma furo. Zvakare mweya uyo waimukonzera munhu uyo kuonda. Saka mweya wakaipa unogona kukonzera zvinhu zvakawanda pamunhu. Unogona kuita kuti munhu atadze kunzwa nenzeve, unogona kuita kuti munhu atadze kutaura zvekuburitsa mazwi, unogona kuita kuti munhu angodona, unogona zvakare kuita kuti munhu aonde. Musazoti kwamuri ikoko mukaona munhu ari kuonda moti kaita mweya wakaipa pamunhu uyu. Aiwa, kune zvimwe zvikonzero zvinokonzera vanhu kuonda, asi toda kuti titeere zvese zvinogona kuitwa nemweya yakaipa kana ichinge yasvika pavanhu. Unogona kukonzera zvakare kuita sei? Kuonda. Pane zvimwe zvakare zvinogona kuitwa nemweya yakaipa zvatambosangana nazvo muchidzidzo chakapfuura, sekuverenga kwatakaita kuna Jobho chitsauko 1 pavhesi ya 16. Inoti, iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai nevafudzi, ukavapedza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Panapa tiri kuona zvakare kuti mweya wakaipa unogona kuuya semheni, kwakutorova vanhu vachitofa, kutorova hwai dzichitofa. Mheni imimi mukaona muti hakarohwa nemheni, asi haisi mheni chaiyo iri natural yagadzirwa nemakore emvura nekufamba kwemhepo mudenga. Imheni yauya nekuda kwekuuya kwemweya wakaipa. Pavhesi ya 18 na 19 zvakare tiri pana Jobho 1 ipapo, pane chimwe chinhu chiri kubuda chinogona kuitwa zvakare nemweya wakaipa. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu nevanasikana venyu vakanga vachidya nokunwa waini mumba memukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje ndokurwa pamakona mana eimba. Iyo ikawira pamusoro pevana, vakafa.
ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Panapa tiri kuburitsirwa mweya wakaipa, because Satani paakataura naMwari achiti muri kudzivirira Jobho, apowa mvumo yekuti vaende vanoita zvavanoda pana Jobho. Pamwe pacho pakauya mheni ikarohwa hwai nevafudzi. Apa vana vake vari papati mumba, ndo pakamuka storm, pakamuka dutu remhepo rikauya rikapwanya imba mavakanga vari, kwakutsitsirira vana vaya vachibva vafa. Kurava kuti mweya wakaipa unogona kutora chimiro chedutu, chimiro chemhepo, vanototi kwaita storm, kwaita dutu, vanhu votourawa, iwo uri mweya wakaipa. Saka zvinhu zvese izvi tiri kuzvitaurirei ndokuchenjera kunouya matiri tikaziva kuti Satani nengirozi dzake vagere mukati menyika inoyi vane zvinhu zvavanogona kuita. Vanogona kukonzera urwere hwakasiyana siyana, vanogona kukonzera kuremara, vanogona kukonzera umbeveve, vanogona kukonzera kuti munhu atadze kunzwa, vanogona kutokonzera kuonda chaiko mumunhu, vanogona kuita semheni kwakutorova vanhu kana kurova pfuma kana kuuya semhepo. Zvinhu zvese izvozvi zvinogona kuitwa naSatani. Saka zvakakosha kuti tizvizive, nekuti panoitika huroyi mumisha umu, zvinhu zvakadai tinosangana nazvo. Kuti vanhu vakaona hama yavo yakaremara vanenge vachiti akaroyiwa naningi, vakaona hama yavo yakaita sei, pano nyaya dzehuroyi dzinopinza kuonda mukati, dzinopinza kuremara, dzinopinza umbeveve nezvimwe zvinhu zvakadaro, kurohwa kwemunhu nemheni, zvinhu zvakadaro tinosangana nazvo. Saka tati tinzwisise kuti mweya yakaipa yatakagarisana nayo inogona kuita zvinhu izvi. Zvainogona kuita zvinhu izvi, saka zvinolinga papi nehuroyi. Toda kutenda nekufamba kwakanaka. Vateereri tinoda kutenda nekuteerera kwamuri kuita. Nyaya iyi yakatikoshera, kwete kuti tiri varoyi, asi ruzhinji rwedu tinotya kuroyiwa. Cherechedzai muone zvamunoita mukatenga midziyo mitsva. Pane pekuti pamwe munotozeza kuenda kumamisha kwenyu muchizeza idzo nyaya dzakadai dzekuroyiwa. Tarirai muone dzimwe nguva zvatinorayira vana kuvarambidza kuenda kwakati nekwakati. Saka patanga mufundisi kudzidzisa vatoti nevanotya kuroyiwa kudenga havasi kuzoenda. Saka toda kuti tibatsirike, tizive kuti zvii zviri munyaya yekuroyiwa, uye kuti Satani ane masimba api aanogona kushandisa mukurarama kwedu. Mufundisi, ndofunga ngatimbonzwa kambo tichigadzirira kuenderera mberi. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Vachaunganidza vana veumambo wake, vateereri vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Vana vese vanodisa muponesi wavo, vari wake vanokosha vanodikanwa, senyenyedzi kudenga vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Tinomuchingamidzai zvakare vadiwa vateereri. Tiri kuenderera mberi tichikurukura pamusoro pehuroyi nezvitsinga. Hatiendei pamberi, tanzwa isusu muchikamu chatabva mataa tichikurukura tikaona mhando dzehuroyi dzingaite mbiri, kuisira munhu poison mune zvekudya kana zvekunwa. Tikaonawo zvakare kuti mweya yakaipa yatiri kugarisana nayo mukati menyika inoyi ine masimba ekugona kuita zvakasiyana siyana zvinokuvadza vanhu kana kukuvadza midziyo yevanhu kana pfuma yevanhu. Chimwe chinhu chatinoda kuti chijeke tisati taenda mberi ndechekuti mweya yakaipa iya iri kupinda pakati pevanhu
inogona kupawo masimba ayo kuvanhu vanenge vakazvimisira kuishandira, vanhu vanenge vasina hanya naMwari, vanoda kuraramira hunhu hwemweya yakaipa hwaSatani. Saka vanhu vakadaro vanopiwa masimba ekuitisa zvinhu izvozvo. Saka vanhu ivava tinozosangana navo manje mukati mekurarama kwedu, vakuita zvinhu zvavanenge vachiita asi vasangashandise simba rekuberekwa naro. Regai timbonzwa zvimwe zvinhu zvinogona kuitiwa nevanhu. Noda senge munoda kutaura muranda waMwari. Kutaura pandima yatapfuura maburitsa zvinoitwa nemweya yakaipa direct kwatiri. That's right. Muri kureva kuti pakaita vanhu vari kuzvipira kushandira mweya yakaipa, pane pekuti haiuye iyo direct, inotanga yapinda muvanhu, vanhu vozongoita zvimwe chete. Exactly. Alright. Munhu akanga ati iye handisi kuda nezvaMwari, ari kuda zvekwaSatani, zvekumweya yakaipa. Mweya yakaipa inomupa simba racho, munhu atova agent. Satani anogona kufanomubatisa ndima yake iyaivekwa ari munhu otobata ndima iyayo achiita sezviyazviya. But chaanenge achingoita ndechekuti anenge achinzi ndiye ane simba racho, but chaanongoita ndechekuti anodedza mweya wakaipa ouya omuitira. Handiti regai tinzwe vamwe vanhu vatinosangana navo mukati mekurarama. Kana tichidza mukati meBhaibheri, mabasa akaita sei anoitwa nevanhu anonzi naMwari mabasa euroyi. Regai tidze kuna Deuteronomy chapter 18 pavhesi ya10 na11, mabasa anoitwa nevanhu anofananidzwa neuroyi kana Mwari akamatarisa. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Pamavhesi mairi aya pabuda vanhu vanoita zvakasiyana siyana. Chekutanga zvanzi pasaite vanopinza vana vakomana kana vasikana mumoto. Iyi tsika yaiitwa kare ikako. Vanhu vainamata zvifananidzo. Saka zvavaiita vaiti kuti ndigamuchirwe ndigokomborerwa nechifananidzo, aienda nemwana mudiki, mukomana kana musikana, onomupira kuchifananidzo chiya. Mapirwa acho vanotaura vanoti chifananidzo chaigadzirwa chiri chesimbi, chiine mazioko ari esimbi. Mwana osvikoiswa mumaoko echifananidzo chiya, hagone kutiza ega kachiri kamwana kacheche. Moto wakuhidzwa unopisa nesimbi iyaya. Saka kana wakupisa nesimbi iyaya, unopisa nemwana akabatwa mumaoko muya. Kutsva kunenge kuchiita mwana achichema kusvika afa, vanhu vaiti ndapira kuchimwari changu, saka vachandikomborera. Saka dzaive tsika dzekupira vana chaivo chaivo, literally vana, kuti tikomborerwe nezvifananidzo. Tsika iyi inoda kuesa. Ndaida kuti saka kuri kunoku ndo zvatinoti kuchekeresa mwana. Pane zvinonzi kuchekeresa, itsika iri muvanhu yekuti vanhu vanofunga kuti business rifambe, vanoda kuti paurayiwe munhu potorwa dzimwe nyama dzinobva pamunhu dzoshandiswa nemishonga kuti zvinhu zvimufambire. Saka ndo pfungwa iri kurambwa. Mwari anovenga zvinhu zvakadaro. Chimwe chinhu chataurwa panapa zvanzi pasawanikwe anovuka. Kuvuka kuita sei? Kuvuka ivara rechishona rinoreva kufembera kana kuti kushopera. Kufembera kana kuti kushopera kuita sei? Kuti tasangana muno mustudio Betera. Yes. Inotokuudza iwe unobva kuhwedza iwewe Betera. Pamusha penyu imba yamakakura muchirara ndo iyi yakatarisa pane chidombo icho pasaiti pechuru. Ndichikutaurira exactly zvakaita kumusha, asi ndisina kumbosvikako, ndisina kumbokuenda, ndisina wandakambonzwa. Saka muri kuti Mwari haadere izvi. Mwari ari kurambidza manje kufembera. Tsika iyoyo haidikwe pakati pevana vaMwari. Saka zvanzi kana vanovuka vanofembera. Chimwe chiri kurambwa panapa hanzi kutenda mashura. Kutenda mashura. Atsanangure ipapa. Chinonzi kutenda mashura, mukatarisa pachiwano pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vanoti paonekwa nyoka yendara, saka kuri kutofiwa, ine zvairi kushurudzira, pane zvichatoitika bedzi nekuda kwenyoka yaonekwa iyi.
kutenda kwakadaro mupfungwa dzevanhu kuti nekuti ichi chaonekwa saka kuchaitika zvakati. Unoziva kuti zvinoitwa nasatani iye zvinovafanira vari kumazuva ano nyoka dzacho kana ikanzi nyoka yendarama vachatombodzioni, asi vamwe vanonovhura mupepa pavanoenda pane imwe column panonzi pane mastar achiwerenga kuti izvozvo kana achiwerenga manje anenge achinzi nekuda kwezvakadai so saka zvichazodai so saka mafambiro azviri kuita saka zvichazodai so. Pfungwa dzese idzodzo dzakavanda kuseri kwezvinonzi naMwari hazvidikwe pakati pevana vaMwari. Mira ndimbotaura nevateereri pari kutaura mufundisi pavangopa example yenyoka yendara. Munoziva kuti nyaya yavari kutaura iyi haisi yevanhu vasingangoende kuchechi nevanototi vanotenda muna Mwari. Unogona kudaro utori mumwe munhu anga achitenda mashura. Tsika dzemhando yese yekuti pachakati zvichareva chakati, chakati ndofunga kuchaitika chakati. Mwari ari kuramba tsika idzodzo. Kunyange zvimwe uri kwauri kuteerera uri ukati but zvimwe zvacho zvinobva zvaitika abetera nemo tichazodzidza, asi Mwari ari kuti please handifarire tsika idzodzo. Dzimwe tsika ndedzipi mufundisi? Dzimwe tsika dziri kurambwa apa zvanzi kusava nevanoita masango tichamatsanangura muchikamu chiri kuteera ichi munguva pfupi iri kuteera, asi ndechimwe chinhu chiri kurambidzwa naMwari. Tichazonzwa kuti sango chii. Chimwe chinhu chiri kutaurwa papa zvanzi pasawanikwe kana n'anga tinodziziva takagarisana nadzo idzi hadzingadi kuuya kutsanangura beche. Chimwe chiri kurambwa zvakare apa chanzi naMwari chisawanikwe pakati pevana vaMwari varoyi kana kuti uroyi. Inove ndonyaya yatiri kutenderera mairi. Saka kune vamwe vanhu vokuti muchishona inozongoti n'anga, asi kana mukadai kwakuri kuverenga ndima yedu muchirungu pane vara rinonzi echama. Echama munhu anoita sei? Hanzi munhu anotumira mamhepo, anocasta maspells kuti ari kunokoka munhu waari kuda kushinira ari kure kana kukadoma kana kune imwe nzvimbo anogona kutumira ikoko kotoenda simba riya rimwe yakaipa ateketera. Ati kana ateketera uroyi hwacho hwomhanya nemumhepo hunosvika ikoko hwotobatika kusvika pamunhu, munhu uya wotokuvara. Saka izvozvo zvakare zvekutumira mamhepo zvinoramba ndo panouya zvinhu zvakafanana nekuti chitsinga. Andinozviona chimwe chinhu chekuti chinogona kuita zvekutumirwa nemunhu ari kure asi chononamira pamunhu waakananga waari kuda kukuvadza wacho. Saka ndezvimwe zviri kurambwa naMwari. Chimwe charambwa zvakare mundima iyoyo hanzi pasawanikwe kana svikiro. Pasawanikwe anosvikirwa. Munhu anosvikirwa munhu anoita sei? Anenge ari munhu mupenyu asi konzi kuna sekuru vakafa kana ambuya vakafa kana imwe hama yechikuru yakafa. Patsika dzedu pane kudaira kuti munhu akafa haana kunyatsofa zvekuparara zviya zvekuti haako, asi kuti paakafa muviri wakaparadzana nemweya. Saka mukutenda kwedu mune kufunga kuti mweya uya wakabuda mumunhu uyawe une imwe nzvimbo yaunoenda yaunogara, nzvimbo dzinogara mweya kana kuti dzinogara midzimu. Saka vanoti mweya iyi inopota ichidzoka ichiuya kuzosvika pamupenyu wosvikogara sepandiri kana sepauri. Saka kuuya kwawaita pauri ndokunonzi wasvika une kwawabva. Iwewe manje wakunzi svikiro, kureva kuti panosvikira. Ndikuona sekungone ndikukuteererai ndauda kutokurumidza kupagadzirisa kuti ndaona kutovhiringa kwatinoita chivanhu because mukudzidzisa kwamamboita inenge isiri mweya yevakafa yasvika. Tinenge tiri kutopembedza mweya yasatani yauya. Ndiri kunyatsa kubata kuti sei Mwari ari kuvenga tsika, ari kuramba manje nekuti takakanzwa kuti vakafa havana chavanoita sei, havana chavanoziva. Chimwe charambwa futi apa kwanzi vanoenda kunovhunza masvikiro vacho. Saka zviri kuti ari kusvikirwa wacho ane mhosva pamberi paMwari, aenda kunobvunza anosvikirwawo ane mhosva futi, nekuti Mwari ari kuziva kuti chasvika apa havazi sekuru venyu kana ambuya venyu aiwa, asi kuti mweya
iyaya iri kutenderera mukati menyika iri mweya yakaipa ndo yamunoomberera yobuda apa. Handiri mazviona havazi sekuru kana ambuya. Regai tinzwe pana Exodus 7 pavhesi ya11 pane chimwe chinhu chatoda kuti tinzwe ipapo. Apa taona kuti zvinhu zvese izvi kuti muroyi muvuki n'anga svikiro vese vari kuiswa muboka rimwe chete. Exodus 7 verse 11. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi naivowo idzo n'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Right. Ndima iyi wanyatsoinzwa here Beteri? Iri kuti Farao akadana chii? Farao akadana vakachenjera nevaroyi Right. naivowo idzo n'anga dzeIjipita Right. vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Right. Saka zviri kunzi varoyi ava ndidzo n'anga dzemuEgypt. Yes. Chapter 8 yaExodus verse 7 inowedzera zvakare pafungwa iyoyo. N'anga dzikaita saizvozvo neuroyi hwadzo dzikarayira matatya kuti akwire panyika yeIjipita. Maturusi anoshandiswa nen'anga ari kunzi uroyi hwadzo. N'anga dzakaita saizvozvo ndezvadzinoshandisa ndo zviri kunzi neuroyi hwadzo. Kureva kuti Bhaibheri rinoisa pachena kuti n'anga muroyi. Saka Mwari kana achinyora register rewaroyi, muregister iroro munonyorwa muroyi. Hazvina basa unoita zvekuisa poison muchikafu chevanhu kana kuti unenge uchipuhwa simba nemweya yakaipa. Munonyorwa futi n'anga, ndo panonyorwa svikiro, ndo panonyorwa anoita zvemasvikiro, ndo panonyorwa muvuki. Vari muregister rimwe chete neanoita mazango. Vese ava pamberi paMwari itimu imwe chete. Pana Mwari akazvitarisa. Pamukutsanangura pane pfungwa iri kundijekera vateereri yekuti mukugara kwedu pane patinoona chimwe chinhu chisina problem seun'anga nemasvikiro. Asi Mwari achitsanangura neBhaibheri obva ati maitiro anoita n'anga maturusi avo uroyi. Saka pari kundiremera zvikuru mufundisi kuti saka dai Mwari atotibatsira because pane zvimwe zvatinongoona kunge zvisina kana dambudziko musociety yeti tiri kutogara nevaroyi vakawandisa but tichivapa rimwe zita rekuti n'anga nemasvikiro. Shuwa mukutaura mirai ndinyatsotaura mukutaura kuri kuita Bhaibheri riri kuti n'anga dzatinoti n'anga varoyi ndo zvariri kuburitsa pachena. Taura yenyu mufundisi. Atendei pana Mabasa 13 tisati tanzwa chimbo chinoteera. Mabasa 13 toda kuverenga kubva pavhesi ya6 kuenda pa12. Vakati vagura chivi chose kusvikira paPafosi, vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema muJudha, zita rake rainzi Bhaari Jesu. Waigara pamubati wenyika wainzi Sergio Paulo, munhu akachenjera. Iye ndokudana Bhanabhasi naSauro achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Asi n'anga iyo Erimasi, nokuti ndo zita rake kana zvichishandurwa, akavadzivisa achitsvaka kutsausa mubati pakutenda. Asi Sauro ndiye Paurowo, azere nemweya mutsvene, akamutarisisa akati, iwe uzere nekunyengera kwose nemano akaipa ose, mwanakomana waDhiabhurosi, muvengi wokururama kwose, haurege here kutsausa nzira dzakarurama dzashe. Panapa pane munhu ari kunzi yaive n'anga, ari muprofita wenhema, ari muJudha. MaJudha ndo vanhu vaive vanhu vechechi munguva idzodzo. Ndo vaive vanhu vechechi. Saka zviri kuda pachena apa ndezvekuti munhu anogona kuve munhu wechechi atori muprofita pakudedzwa kwake, asi Mwari achiti muprofita wenhema, ari n'anga futi. Zvino vanhu vanofunga kuti kana taakuita zven'anga taakuita chiwanhu chedu. Yeti nyaya dzen'anga dziri universal pasi rese, kana kumaJudha zviriko zven'anga. Mavara chete anongosiyana nemadedzero angasiyana, asi n'anga dzinowanikwa mundudzi dzese pasi peso. Mwari anoti n'anga ngadzisawanikwa pakati pevana vaMwari. Asi panapa pane chimwe chinhu chiri kubuda padapa, kuti zveun'anga zvinogona kuitwa kuchechi. Kana zvaakuitwa kuchechi zvinonochinjwa zita.
unzi muprofita, asi ari muprofita wei wenhema wenhema, nekuti wechokwadi ariko muprofita waMwari. Saka ngatichenjererei kuti kana pangonzi muprofita tobva tangomhanya ikoko ndaa tiri kuona simba neminana. Paul ari kuti uri mwana wadhiabhorosi iwewe, nekuti basa remuchinda uyu hanzi n'anga iyoyi yaive muchechi iyi yaivavarira kukanganisa pfungwa yaMwari yekuti uyu gavhena atendeuke. Yaidzivisa kusvika kweshoko kuna gavhena, saka yaishandiswa nadhiabhorosi. Saka ngatingwarirei, nekuti panofamba Satani ari mun'anga newaprofita wenhema, chinangwa chake ndechekukanganisa kuti shoko raMwari rirege kusvika zvinoponesa vanhu, rirege kusvika sezvinodiwa nevanhu, avhiringidze aindafire nezvinangwa zvaMwari kusvikira vanhu. Ndikuona seungoda kutaura. ai ndanga ndichida kuti vanhu timboita kuti titore break vanzwe ruyo tosikokondinya muchikamu chinotera. Faranyi tenzi ouya mukashire mwese mugadzirire mwese mumukudze mwese mumukudze mukudze mwe ese mukudze Faranyi tenzi otonga mukudze nyivanu apo minda nemato zvichikudza mambo zvichikudza akudza mambo achazotonga nemutsa ndudzi dzioneswe ndiye kururama roshamisa arudo rwake roshamisa arudo rwake roshamisa arudo rwake. Tinomuchingamidzai zvakare vadiwa vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu huro ine zvitsinga. Pane chataona pachikamu chatichangobva mukukurukura kuti Mwari pane zvinhu zvaanoisa muboka rimwe chete, zvinhu zvinoti uroi kana kuti waroi, n'anga, masvikiro, anoenda kunovhunza n'anga, anoenda kunovhunza svikiro, vavuki ndo vafemberi nevanoita mazango. Vamwe vanonetsekana nekuti isusu hatina kujaira mukutaura kwedu pachivanhu kuti titi zvakafanana n'anga nemuroi. Munoona kuti n'anga nemasvikiro zvinogachirika netsika dzedu, asi waroi nevanoita dzimwe tsika dzakadaro ndo vanenge vachiwengwa vachiiswa kudii kwavo. Asi Mwari ari kuti zvese izvi chinhu chimwe chete. Umwe muenzaniso unogona kutibatsira kunzwisisa. Takanzwa isusu kubva kare kuti pane hondo iri pakati paMwari naSatani. Hondo iri kuenda mberi. Saka isusu tiri mukati mehondo iyoyo. Munobvumirana neni kuti panoitika hondo kana ami ichigadzirwa, masoja achitrenwa, vanotrenwa zvonzi ndo ami yedu. Asi mukapinda pakati pavo kana maswedera, mugona kuti nechekureka munoona uniform yakafanana. Asi mukange maswedera, munoona kuti ami yese haitreniwe zvakafanana. Kune makomando vanekatrenerwa kavo kakatosiyana nevamwe. Ende ukanga wasvika ikoko unonzwa vachinzi ava ndeve special air services, vakana vachirova hondo dzavo vanorova nemudenga. Kune maamphibians vanorova hondo dzavo vachipinda nemumvura. Vanotrenwa zvakasiyana siyana. Kune vamwe vanodzidza kuchaira futi hombe, maheavy artillery aya dzinotofamba nemavhiri. Asi masoja ese ami imwe chete. Kune veintelligence futi vanenge varimo vakatrenwa imomo. Veintelligence arogona kuti atotrenwa apedza ane maskiri ake, anobva imomo otsvaga nzira dzekuenda kunzvimbo yevavengi vavari kurwa navo.
anonotsvaka nzira dzekusenerera otopinda imomo. Pamwe anogona kutoskuenda kuchikoro, atori kuchikoro ikoko otowana mukana wekuenda kana kunesing, otoita nesing yake opedza, otomboshanda ari mushandi wehurumende, asi iye musoja muvengi. Asi apa ari kushanda, kana pazonzi pari kudiwa manesi kuti apinde muarmy, otoaplayawo, anotoendawo sanesi. Kana apinda kuarmy kuya kana army ichiita community service, vanotoenda vachirapa vanhu muraini, vachirapa mahara. Nesi uyu ari kurapa uyu muvengi. Muvengi. Saka Satani muhondo yatiri haangotirende vanhu vese kuita chinhu wani. Aiwa, vamwe vanenge ari muroyi, vamwe anouya ari risvikiro, vamwe anouya iri n'anga, vamwe anenge ari muprofita wenhema, vamwe ari muvuki, vamwe achiita zvemazango, but vese vanhu ava chinhu chimwe chete, vari muarmy imwe chete. Saka anoziva kuti tikaita zvemasvikiro nehuroyi nen'anga, kune vamwe vanongozvivenga. Ani mazona vanoda zvechechi asi vasingadi Mwari wacho ichechi. Saka anotumirawo veintelligence dzake voenda kune zvechechi ikoko, vonodedzwa kunzi muprofita asi ari muprofita wenhema, iri n'anga iri muchechi. Saka zvoda kuti tingwarire, tiri muhondo. Hondo inoda vigilance, hondo inoda kuchenjerera. Saka hazvidi kuti tirare kana tiri mukati menyaya idzodzedzi. Pane chimwe chinhu chataurwa chanzi kune vanoita mazango. Chatati chichoti muchapakanganwa ipapo. Anditika iro zango chimbori chii? Zango chinhu chinopiwa munhu kuti chimuchengete. Anogona kupiwa chinhu chacho nen'anga, anogona kupiwa nesvikiro kana kuti nemudzimu, anogona kupiwa nemuvuki, anogona kupiwa kana nemuprofita. Chinhu chaanenge achinzi chinhu ichi ndo chichakuchengeta. Kana akubva ipapo mukunzwisisa kwake anonzwa akachengeteka. Vamwe vanoti kana zvichinzi chinhu zviri kureva, chero chinhu chawapiwa kuti chikuchengete. Vamwe vanopiwa zvimiti, chimuti chechi kuti ndo chichakuchengeta ichi. Vamwe vanopiwa tsvimbo kuti ndo ichakuchengeta. Vamwe vanopiwa dombo, vamwe vanzi matombo akabva kunyanza, otopiwa nzi iro riri ndo richakuchengeta. Vamwe vanopiwa jira, zvakangosiyana siyana. Vanhu vanopiwa zvakasiyana, chero chawapiwa. Vamwe vanopiwa fodya yebute, ndo yanopiwa iwe, anenge achinzi ndo inokuchengeta. Vamwe vanopiwa tukutambo. Pandoda kuti mujekese, pane vanopiwa zvinhu izvi, vamwe havanzi ndo chichakuchengeta, mashoko acho abuda achidaro, asi anongonzi usarase, usazope mumwe munhu, chinochengetwa chinechi. Panjekese ikwazwa muri kuti chinongokuchengeta, kune mumwe anopiwa zvimwe zvinhu haudzwe mashoko ekunzi kukuchengeta, asi anonzwa kunzi usarase chinhu ichi. Now munhu chaanonopuhwirwa zangoka ari kuda protection, kuchengetedzwa kubva kumweya yakaipa kana kubva kuurwere, kana kuti chaari kuda kubudirira, ari kuda success muupenyu, anoda kubudirira mune zveupenyu, kubusiness nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka muchizoona vamwe anonopuwa, unogona kupuwa ari mafuta chaiwo ekunzi tumafuta, tukanopota uchitsvatika mumafuta ako ekuzora awakatenga kusitoro, wopuwa tumafuta etoto, wonzi utuchengete. Pamwe vamwe vanozonopuwa mafuta eshumba kana mafuta eshato. Kune zvakawanda zvakangosiyana siyana zvinopiwa vanhu. Izvozvo ndo chinonzi zango. Mafuta mukuru ya oil chaiyo. Otopiwa, anongotsvatikirwa. Iye mupfungwa make anenge achiti oil ikai ndika haipere yese kunoshandiswa one day. Ndekungodonedza mbichana, ndorangarira isu pataikura taipuwa fodya yebute nambuya wedu isusu waichikirwa. Saka fodya yebute iyi ndo yataitodedza kuti tsvimbo mazuva nemavara echikaranga. Saka inenge yakaputirwa mukapepa kekake, ndo yaunofamba nayo kwese kwaunoenda. Kana uine chauri kuda, chaona chaakuda kuvhiringa, hauishandisa yakaona bhozi reikutsunyirira, kakadiki kaunongonobata nekatipi kemun'aka, so ndokuti woshandisa wovhara dikiri yako. Saka zvinhu izvi munhu haazvishandise zvekupedza sezvingaitwe oiri yekubikisayo, anokutora mbichana otsvatika maanenge achida kushandisa. Saka zvakasiyana siyana.
saka ndo boka rimwe chete here nezvinogona kusungwa vana kana zvinogona kusungirira kana even vanhu vakuru ngave muchiuno kana mumaoko. Saka unoziva kuti Satani anofamba nenguva. Pamwe pacho munhu anogona kupiwa kana chiri chisimbi chinongoiswa muno muruoko, chakaita chibhengoro chinongoiswa muruoko kana chitambo chinongoiswa muruoko, but pfungwa ine yekuti usachisiye ndo chinokuchengeta. Ukachisiya ichocho wadonhedza raki rako, wadonhedza protection yako. Saka chinhu chese chakadaro manje Mwari ari kuti ndo masango. Now kana muchida kuona kuti nemhaka Mwari achiramba zvinhu zvakadaro, muona kuti vana anenge apuwa sango kana apuwa katambo yawe kana azorwa zvaazorwa kunzi ndo zvinomuchengeta, anenge achinzi kusimbisa mwana. But vakasangana vana mubhazi vakasimbiswa vese, umwe aine simba rinokunda reumwe pamushonga waakapiwa, pasango raakapiwa, uye akundwa simba uye anochema otorwara kana kutofa kana vanhu vasina kukurumidza. Otozwa kuti no uyu ngaageze tsoka dzake kana kuti mugeze maoko, chinimwisai uyu mvura yacho kuitira kuti zvinengirike. Saka chaitika pa ndechoti kamwana aka akasi kumboziya chakakasungirirwa, vari kuziya ndaana amai, asi zviri pakari manje zvaroya kamwe kamwana aka katoka murwe iko kachiri kadiki kasati kakutombofamba. Saka Mwari ari kuti zvinhu zvese izvi huroyi zvinoiswa muboka rimwe chete. Saka Mwari ari kuti tisiyane nazvo. Vanhu vanopinda sei munyaya dzehuroyi idzi? Tofunga zvakanaka tisati tapendera nyaya yedu kuti tizive kuti vanhu vanopinda sei munyaya dzehuroyi. Kuna Mabasa 16 pavhesi ya16 tichidzika nayo pane umwe musikana, ungade kuiverenga here beti? Zvinotakati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasangana nemumwe musikana waiva nemweya wokuvuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Iye akavatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu avarandawo Mwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yekuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu, akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yekufumiswa kwavo yaenda. Achimira kuipa Mwari. Uyu musikana uyu anga aine mweya wakaipa wanga uri paari. Wekuvuka, wekushopera. Vanhu vaitenda kwaari vachinoshopera, but hapana aishopera mahara, vaibhadhara mari. But mari yanga isiri yemusikana uyu, yaive yaatenzi vemusikana uyu. Kureva kuti vanhu vanogona kuita mari nehuroyi. Saka vanhu vanopinda munyaya idzi nekutsvaka mari. Ndosaka muchizodzwa kuti sekuru vakazosiya vadai pamwana, baba vakazodai pamwana wavo, pane zvakarongererwa pamwana kuti vaite mari naye, saka ari kunzi handirorwe, handizoita sei. Vanhu vanenge vachiitira kuti bhizinesi rake ribude, odaidza mweya yakaipa yoiswa pamwana. Saka vanhu vanopinda mazviri nekutsvaka pfuma. Mabasa 8 vhesi ya 18 to 20. Zvino Simoni wakati achiona kuti mweya mutsvene wapiwa nekuiswa kwamaoko avaapostora, akauya kwavari nemari achiti, ndipewo neniwo simba iri kuti wandinenge ndichiisa maoko pamusoro pake apiwe mweya mutsvene. Zvino Petro akati kwaari, sivheri yako ngaiparadzwe newe, nekuti wakafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Murume uyu ndiSimoni, yaimbove n'anga kana mukaverenga kumusoro kwendima iyi. Filipa asati auya kuzoparidza paSamaria. Filipa aparidza, iye akanzwa shoko ndobva atenda, ndobva abhabhatidzwa mucheche. Paakaona vana Pita vachinamatira vanhu vachiisa maoko pamusoro, vanhu vachigashira mweya mutsvene, akati vati varume ava so vane simba ravaidaro so. Ndobva anotora mari kumba zvika nditengesereiwo simba iri rokuti wandenda ngoisa maoko pamusoro agashire mweya. Zvikanzi une mweya wetsvina naPita, ifa nemari yako, unoda kutenga simba raMwari. Vamwe chavanongoda kupindira muzvinhu izvi kungoda kushamisira, kungoda popularity. Vanongotsvaka simba ndoraanenge achida. Saka otoenda kun'anga kuitira kuti pakambani kana muorganization maanenge arika asava nemunhu anoti pwe kwaari. Anenge achida kutyisa paanenge ari. Ndo zvimwe zvinoendesa vanhu mafuta eshumba. Kuti vanhu kana vakusangana naye so ende Satani anozviitawo because ava vanhu hana dzavo dzinobva dzarova vobva vatomutya, saka anenge achigoda masimba. Regai tinzwe iyi tamboiverenga kuna Samueri wokutanga 28. Sauro aunganirwa nevaFiristia, anzi akavhunduka akatya. Akuda kubvunza Mwari nekuti aende musikanzwa Mwari vakaramba kutaura naye. Ndopaakazoti ndudzi hapana here anosvikirwa panapa
vanhu vachibva vamuti kune mukadzi anosvikirwa kuendori. Saka vamwe chinovaendesa kumasvikiro, chinovaendesa kun'anga nekuhurwe kutya, vanenge vavhunduka kana vasangana nesituation inovavhundutsa, vopedzera vakuenda kupi kumidzimu, vakuenda kuwaroi. Rekaitinzwe futi chimwe kuna madzimambo echipiri chapter 1 verse 2 na 16. right. Zvino Ahazia wakanga awira pasi nepahwindi yekamuri yake yekumusoro yaiva paSamaria. Akarwara, akatuma nhume akati kwavari, endai munobvunza Bhaari-Zebhabhu mwari weEkroni, kana ndichapora pakurwara uku. Verse 16. Akati kwaari, zvanzi naJehovha, zvawakatuma nhume kundobvunza Bhaari-Zebhabhu mwari weEkroni, asi hapana mwari here pakati paIsraeri waungabvunza shoko naye. Naizvozvo haungaburuke pamubhedha wakakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Right. Muri kuona mambo uyu adonha pahwindo. Zvinhu zviri pachena, wadonha unokuvara, unogona kuita dislocation kana kutyoka bhonzo. Iye akutuma vanhu kunovhunza kun'anga kuti ndichapora here. Saka chamutuma pa urwere. Urwere. Saka urwere unokonzeresa vanhu kuenda kun'anga, unokonzeresa vanhu kuenda kuvaprofita vedhema, unokonzeresa vanhu kunovhunza kubasvikiro kuti ndinopapora here papa. Panze kuti munhu angomirira kuda kwaMwari achirapwa, kune mishonga iri straight forward isinei neun'anga neurwere. Vamwe vanoendeswa nekuda kuziva kuti ambuya vari kurwara vanopona here papa, vanhu vatoenda kunobvunza midziyo. Muchikamu muchidzidzo chedu chakapfuura muhurukuro yataiita yayengozi, takaona kuti Satani zvimwe zvinhu zvaanoita, mweya yakaipa inogona kuuya yokonzera munhu kuita mbeveve kana kuita matsi. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti munhu anenge asiri n'anga, haamo munyaya dzeuroyi, zvekuchechiwo haanei nazvo. Saka mweya yakaipa inogona kuuya paari yosvikokonzeresa rimwe dambudziko. Kana yakonzeresa dambudziko riya munhu wekuti amuka ari right mangwana mungonoona yambeveve. Vanhu vanovhunduka pakadaro. Chinotanga kuuya mupfungwa dzevanhu ndechekuti hazvisi zvega, vanhu vakuenda iko. Saka Satani pane paanomanikidza vanhu nekuda kwezvaanokonzera kuti zviitike pavari. Vanhu vomanikidzwa kupinda pai, kupinda muhuroi, kupinda muhun'anga. Iye Mwari anoti kudii pamusoro peun'anga neuroi? Regai tinzwe kuna Leviticus 19 pavhesi ya 31 pamusoro peun'anga neuroi. Zvese izvozvizvi Mwari anoti kudii kuvana vake takatarisana nenyaya yeuroi nezvitsinga. Musava nehanya nemasvikiro kana vavuki, musavatsvaka kuti musvibiswe navo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Right. Mwari ari kuti panapa vanhu vese ava vanoti n'anga, muroi, svikiro, muprofita wenhema, muvuki, vese vanhu mukaenda kwavari vanokusvibisai. Kusviba uko hakusi kusviba sekwemunhu aendwa nemadhaka patirauzi rake, aiwa kusviba kwekuti Mwari haazofariri chimiro chaunenge wapinda machiri. Sezvo takamirira kuuya kwaJesu, regai tinzwe 21 yazvakazarwa verse 27 inoti kudii? Mukati maro hamutongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyadzisa kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yeGwayana. Saka mukati meguta dzvene muchaendeswa vatendi naJesu, hanzi hamupinde chakasviba, hamupinde chinosvibisa. Saka kana Mwari achiti zvinokusvibisai, ari kutoreva kuti zvinhu izvi zvinoita kuti muexcludwe muumambo hwaMwari. Saka tofanira kunzvenga zvinhu izvozvizvi tisapinde mazviri. Mwari ngaatibetsere vateereri nekujeka kwaita nyaya dzeuroi nezvitsinga, mawira azvinoita mukati mevanhu. Ngatizvinzvengei. Tichanzwa muchikamu chinotevera kuti sevana vaMwari tinorarama sei mukati menyika izere newaroi, izere nezvinhu zvakaita saizvozvi. Muchikamu ichocho chinotevera ndomba tichabata zvakare kuti kana musamapinda ngozi inoripwa sei nevana vaMwari vakamirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Pachidzidzo chataita ichi, kana paine vaita mibvunzo, teererai mafoni nhamba aya mugotumira mameseji kwaari, kana kufona, kutumira WhatsApp pa 0774 073 283, inotevera 0772 415-886, yekupedzesera 0774
002 591. Mwari vamuchengete tigosangana muchikamu chinotevera. Tinoda kutenda Mwari akuitirei zvakanaka. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino ndombondiwike ndimwimu tungamirwe tenzindi tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamirwe apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo kune mwinga ngandinzwe imwi moti